Suwari by MDCT. Musa Fundu Kaingo MDC Alliance by principal. Ayo wakanozo ashinoita. Ashigazirikina kukurumiza. Inyayo kuti kugadzira chunhu chevanu. Pa utungamirira patichazvigadzira. Muchaona kuti manje tinoita gadzira. Pasina kugadzirwa tichakuudzai kuti zvinhu zvakufamba sei. Musavhunduka musagwana mudumu. Musatemwa nemusoro. Garai muchizati musangano wenyu wakasimba. Leadership yenyu ichagadzirisa zvese zvinofana kugadzirwa kuitira kuti tiwane mhinduro kunyaya yekudzira neZANU-PF. Hatiregeri kisimusi iripo iyi. Yatapuwa yekuti vamuganga vagogaidha hapana kuti. Napedza nyaya kuti president wakati chi because ndo nyaya ndatumwa na president wakati tenero chitaura nyaya lines ndo msimboti mutumwa musatomboita debate kana watumwa unogotaura sematumirwa wadi kuti tikwanise kusvika kwatiri kuenda chii chinofana kuitwa munyika munofana kuitwa zvinhu zvishomanene zvishanu ene ndakaudza Ngwena ndikati Ngwena mukoma nyaya waigadzira kana usati waigadzira kukanya uranga hakuna anogerwa asipo